vanhu vatotanga kuvhundutsirana vega pachavo, right? Iko zvine zvindasangana. Iyi ndeye kumasero, ndiri kubva nekumasero nhasi. Pane nyaya iri kutaurika mumasero magurupu eZanupf. Pane vamwe vanga vangoita mistake yekungosendawo Chamisa. I don't know kuti vanga vakasenda vakamukatuna. Nawo ndobva pangobudikira umwe munhu vaakutotsurana neleadership dzavo zvikanzi why should we be always talking about a silent person? There are so many reasons why the opposition people, Zanupf always talk about the silent people. People get to waste time creating these pictures and so forth for silent individual every day. In Zanupf groups, we advertise Chamisa, and why is it? Katishimira kuadvertise. Ngatisamuadvertise. Ngatisiyane naye akadaro. Vatosvika ndo patinoti inonzi almost kupererwa. Munenge mambotanga kamuchita aiwa tomuataka, tomushinga, tomudidi cause kune vamwe vapfana vaya vekuti vanenge vachipuwa mari kacho masalary kacho kuti ende munomushanda, ende munomurakasha kutwiteko, ende munovarakasha kusocial media ko. Saka manje ndopo vakuudza kuti iye akanyarara asina kana pati toramba tichitaura nezvake. Zvichameke sense. Tatakoni kongona zvinoita se vazonyadzokwana. Saka in short tikungoti Varakashi vava magroup ekumasero vakurambidzana kutaura nezvaChamisa. Ndo nyaya iripo boza kuti anzi tingaramba tichingoataka munhu akanyara titakuone kongona dziri kudhonza. Saka ndo nyimwe nyaya ndangondidarika nayo panapa munongoziva kuti isusu tichingorimo mumastreets tichingozivisana. Saka kana pachinge pane zvimwe zvindenge ndanzwa futi munoziva kuti munongoona ndangodzuka kungoona pakangobuda notification yakanzi client wobva watoziva kuti hazvina kumira zvakanaka, pane zvinenge zvatonzwika zvinenge zvatoiwa nazvo. Saka kana uchinge wasvika mara first time yako gara subscribe, like this video, tosangana mu comment section uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei.